Kwaziwa vatereri, ini ndoitwa Abel Mauchi, chef mudeshe manga muchimuziva here. Ndakaberekwa mugore ra 1975 paChitando Hospital. Zvepoetry ndakatanga 1992. Kutanga kwangu ndakatangira kuchitungwiza. Ira zvakanyanya nokuda kuti kubva kare nakare fangaseni ndakatotanga kuma 92 endatova pamusoro kudarika zvandiri. Patinoda kuti divi rekwana Nyanduri chero masponsa chero chinyi munoona kuti vazhinji vava vachingosponsa bhora kana mumwe mutambo asi kuti divi rana Nyanduri harisi kunyatsotariswa asi vanototarisa kuda kuvaimbi nevamwe vanhu vanenge vakakurumbira mukatarisa zvinhu zvacho zvezvitopiwa munhu akatogara ari nane kare vachitosiya vamwe vari pasi. Ini ndinonyanyo kukumbirisa zvikuru pakuti deno divi iri ranyatsocherekedzwa zvisinei nekuti racherekedzwa nani. Because ini Abel Mauchi ndakwanisa kutosvikawo kuno kuNash TV nokuda kweNash TV. Kune vamwe vazhinji vasina mukana wokusvika kuno kuNash TV. Ende tinonyanya kutenda zvikuru Nash TV because yakwanisa kubetsera vanhu vokumasvingo. Ini ndanyanya kuzvikudza kuti iniwo wokumasvingo kubva kare ndisina munhu akanga achindibatsira but ndanyanyofara zvikuru nokuda kweNash TV yakwanisa kundiitira zvimwe zvinhu zvakawanda kusanganisira kuita kwatakaita pano tiri kunzi tichapiwa in 100%. Ini ndinoti zvepoetry plus pari zvino ndiri kuvaka mamonuments angu anonzikana kuti Abel Mauchi Monuments. Tiri kukwanisa kurima paruware, kuchengeta hove paruware, kuita zvinhu zvakawanda. Tiri kuzama kusimudzira nzvimbo dzedu dzetourism muno muZimbabwe but nokuda kushayiwa mari. Kuti ndinyore detembo hazvinditoreri nguva nokuti ndinotarisa nyaya plus nyaya dzangu ndinotarisa nyaya dzakati siyanei kusanganisira dzokukara, kushungurudzwa, kudini. Handina chetisinganyori kusanganisira kune zvematongerwo enyika kana chinyi but tisina divi rete takarerekera tingotarisa zvinhu zvinenge zvichiitika mune nyaya dzematongerwo enyika kusanganisira rimwe detembo randakanyora rinonzi mhirizhonga kwete. Upcoming project kunyanyanya Nash ndo yanyanya kutibatsira kusanganisira zvese zvamuchaona zvine quality muchaitsa kuona kuti iNash TV yakwanisa kubetsera izvi. Kana muchida kundibata munondibata paTwitter, paFacebook, ndingangoti kwese munongorova chef mudeshe manga muchimuziva here uye manga muchizviziva here munenge matobata Abel Mauchi wenyu chef mudeshe matozvipedza.